sexual kutora mukadzi wenyu apa. Ndikati aura ndichava pane zvikadzi ambofilma akababata. Shamwari dzake dziri kutouya dzichitotaura sexual ari kunongera mukadzi kuenda kumhondoro. Ari kusangana muchegutu, akudzoka kusangana muchegutu. Ndaiti ndikatsvaka mudzimai anoenda $100 kumusha. But paanodzoka anodzoka $80. Iri nyowani ndinotarisa kuti but mari iyi asi kuenda zvinhu zvakawanda kumusha but mari haiwana. Ndobva ndatumira munhu ndikati mundiudzire kuti sexual ndakatumira Frank ndikati Frank mudzimai wangu ndiudzire kuti sexual asiyana nemudzimai wangu. Frank akaenda akanotaura naTextual zvikanzi zvechokwadi. Mudzimai wangu ndairara naye. But pandakaona kuti vanhu vakuzviziva ndakasiyana naye. Ndikamutuma zvikari ndikati mumba mangu mwakapinda dangani zvikanzika. Ndotarisa ndoona utsuru tiri kungofungaira. Ndobva ndadzoka zvikari ndobva ndatuma ndarasa pano. Ndada kuita baba. Ari kwe. Mudzimai wangu hanzi wauya but vasati vasvika pano. Avamunhu. Vadi vatsvagwa. Alright, nayo chamani. Anzwa iri zvitoro. Takuita. Ndakamira sei? Zira udari nduri. Saka muna nonzi Priska Bandava. Saka muna nonzi Priska Masarisa. Hai. Takazonzika Saka chamani. kutaura ndikuzvinga. Anitazei. Zvakudika sadza. Ndaienda kuchibva sadza mudzimai wake. Zvakadana naye zvihamuna. Zvinova diki asi pandakaziva kuti vanofambidzana nababa vanhu vakasiyana. Ndakaziva kuti Pandakaziva kuti anofambidzana nababa. vanofambidzana asi mukazvi. Alright, pandakaziva kuti mukadzi wavo. Ndakabva ndadii zvangu. Saka ukadanana navo. Ukadanana navo. Saka izvo chanetsa chii mutano? Chanetsa ndechikuti mukomana uyu akandituka kwe2023 June pakatanga nhau idzi. Asi mukomana aituka achifona pafoni pangu achituka achifona pafoni pangu. But nyaya hombe yatavinga panapa ndekuti musi wa14 December ndakaenda kumba kuPitway. Mukomana akafona musi wa15 mangwana yacho 19:07 akatanga kufona dzimwe nhamba. Ndikabva ndaziva ndikati mukomana waya atanga. Kota kuti 7 kati mukomana waya atanga. Obva zvofona 17:07. Zvikanzi zviri sei ndara ndikati zviri sei ndikati hamuri. Zvikanzi mudhara waita basa. Sorry wedhi rachataura panapa rinonyadzisira kumadzimai. Zvikanzi nhasi mudhara waita basa. Nhasi ndasvira mukadzi kusvika ndamungurudza. Ende haana musandudzi. Zvokutoti and holiday ine ndikunomusandudzira kumusha. Tiri kutoronga kuti dzimai aitoda. Handizivi mubvunze kuti kunyepa here. And foni akashandisa foni yemwana wake. Through someone aenda kuya kundzimai akati foni haisi yake foni ndeyefoni. Yakashandisa. Handizi kutangura. Wakata zvikuita sei? Mashoko akasvika kwaari sei? Vandotaura netime. Madzimai vako vaitotiisa kuti madzimai vakatotiisa kuti inhumbu yamboti yanga isingazivi kuti mudzimai wemudzimai wababa izvi zvaakuzota aizofona kuna baba waiya chinepera dari akanga asingazivi kuti mudzimai
mukadzi wababa inhuwi Aifona achisotesa. Anti akanga ngoziva kuti vaenda kutsva nechekare. Vaenda kuchakari saka ndiye anga asara ari panyanga. Saka aidhiraivha mushe mushe. Asiyosoka. Haya. Vawanikere mai. Ma. Vawanikere. Anzi vanhu vakwira navo mota vari munomu vakati vakwira vavuswa vavona pafoni yangu foni ikamuisa vatazvazi havana basa akuti vauya kana kuti havana tadamona type yemunhu wadii ari kuramba hadi kuti foni dzatashandisa tichifonera mudzimai wako izvi ndo dzakatanga kufona ndaidziziva sei kuti foni tikaedza kufona tsoka dzadero ndinacho sekita vakazotaura nemudzimai wacho mogara kubivi mune murume ndogara pasivhiti vanogara pabhesi apa saka anotouya kubasa achishanda ikoko kune zvakapoteredza zvakawanda kuti asiswe basa pataishanda mudzi wekambani kuti asiswe basa pataishanda mudzi wekambani anzwa kuti ndiri kutukwa akamudaidza akaudza gift mutare ndokunga munomuziva munhu here gift mutare isitomuti zoa akati zoa ende unoudza munhu asiyane kutuka neamasana adaro akaramba achimboita izvo akaramba achimboita zvikadzika zvikati kumurungu mukomana uyo ari kuramba achituka mudhara murungu akamuti izvezvi enda munyudza abude mumaini mangu handichadi kumuona mumaini akabuda izvo handizi kuti anozviramba ipapo munhu anomboramba daanembodii ma hana uramba muchaenderana tida nongotsvaka kuti tida kumutonda zvitindikamia tatomuona yekuti kana akasvuka ake anenge anongotaura zvinhu saarikana kuripi samuda kuripwa chii handizivi mutemo wedare kuti unoripa mirayiro zvekuti pamadhodhorada kuti pamutonga mudzimai havana zita here vanoita mirandambokuredza mulomoni vaidya sadza rakati vaidanana ndati wati kudiwe but zvokudanana una here kudanana arikudasa havadzwa mazvingori chinyara achitaura zvamaita vamasaya vane mukadzi wavo vane musha wavo kupetwe saka ndovanikure panoita kubvunza kuti ipapo ndopavakatsanangurwa nemurume vachitaura kuti aiwa zvechokwadi ndandavanyenda asi ndakasiyana navo zvefoni zvakutati foni vange vasashandise foni vakabirwa kumaini ikoko laini rangatorwa nemwana wangu ndoranga aishandisa achitaura kuti zveikokechi ndo laini ratoraaabirwa kuti masoimufoni asi mwasoikokechi ndoriko rinani saka foni pari zvino foni vakatopuwa manje vange vasina foni rakapera pavakadzivadanana nemukadzi vakanyaya yekuti tikapinda kumaini ndikashedzwa kumaini nevarungu vacho vakachati ambomira kuya pabasa nekuda kwokuti ane nyaya dzekuti mudhara uyo ari kuudza kuti andaaa ndo mabasa ratombomiri svika pari zvino vashandi kumaini vanoshanda kumotosaidokando saka apo vainzi vanga ivo vamasai vachiudza vakaudza kuti zvoni murume uyu akaenda kumhondoro nemukadzi wangu but ivo kumhondoro wangu asikondaii kurwere navo kukwana basa ndopandiri kupupura hangu asi kundena
handisiringasi. Mukuti kudii Kuti kudiwa. takatokuteererai matotomisa kuda basi. Zviri zvekudanana vanogona kuudzwa nemurume Aiwa todawo haiwo kuti apa matodii vane muono. Vane foni yavakazofonesa vakazodii foni vanga vasina kana vakakwereta foni kwavakakwereta handisiyavo atodii foni zvekuti foni kana kuti chika zvese hazvibatsire chiripo chekuti uyu akadai nemukadzi womunhu zvandandi kunoteerera zvamamuri kutaura mati muri moya nemukadzi wake saka angoni kuti awo mukutiri kupedyo here vane vaitaura nani vachikutaurawo munainsi kutaura kwakuti baba kuti vanonzwa vatinzi adana nemukadzi wavo vachiudzwawo ndozvimauti watinenge muchiti muri monya anofanira kunyenga mai vavo musi wase mutapiwa nhamba dzamai amo adzimai vavo vanenge vangovanyamukana mai zuru vafonera kuti mai ava vauye kuni vazosaina kuti samuri ravo mai zuru mai ava vakati chipa munhu taonai mambo vazoda ndo nyaya yake agara 6 years. Koimane yakati mune muri mwe muchidanana makaroorana mamufaavo kudanana andida kugadzisa wedhira handi kudanana re motokudanana zvikufaavo kugara mudanana mogara hatisi mombeka dzongondigadzisondana kana vanhu muchogara mese kutogara mese 90 days chadzo matomukadzi nemurume zvino 6 years hadzisi kutamba nadzo mukadzi nemurume tatota sei ndimambotimisa pai tada kuti tudze tidii maamutiti mukuda here kuti mai ava kozonge varipo panotongwa nyaya mukuti kudii tida kunzwa kuri kunda nyaya kana pakati pemukadzi wavo nausiku anozi safoni anogona kuishandisa kuti usiku ava baba vati foni yakashandisa murume haisi foni yenhamba dzaishandisa ndozvamataura ndokubasamurokoti paakaenda uko mai ava kutaura kwakandira ndikufonera vakati mai ava vakataura kuti foni idzi hadzisisa foni ndedzemwana hatizi kuti aripo kuita chii mai ava makazoona ndedzemwana ivo vachitaura vachiudza tasvika vakazi ndedzemwana hadzisi dzababa ende dzatafona nhasi namai zuru ndo dzavo ndo dzakatanga kufona 4-6 dzichifona dzobva dzakata butvaai muchemwari wakatadzirwa kudii ndoda kuika kuti mukadzi uyu ndakatoroora kuda riwoji ndizidare mbosa dzakadai dzinoikwawo dzinoite zvikafu zvinoti iwe ndiwatadzirwa ndambonzwa kuti kuti chii hai ndoda kuikwa mombe kuti wachiwairama mombe mbiri dzinotsika kana kuti 600 dollars munozobhadhara hwai idare repano anditi saka dziridi mombe dzinowanikwa rini mombe dare inoita 300 dollars
taura zvanzika chamazita uri kumbofunga kuri kukupa mukana unofanira totitenda because hatidero tinowanzotaura zvatoda izvi saka pa tiri kutaurirana ndoona zvakanaka pana munhu ari kutuka munhu kuti wanzwa here mutongo dai mati ndise wangu hauna kutonaka saka ndati ndoda mai vokubereka vakadine tingoona tabimunoni mauri ane mhando nemhando sembikire nyiri pakati iri kukwana avanodziva vanoshandisa gumbeze eka dzakwana mamuchiziva rakime kudiwa vanhu ndavamaita sei saka zvinayarega ezvinoitunaya here saka zvo hatisi kushanda izvi saka mazuva emvura hapashandi kana usiri munda iso hatisi munda kaizvi nepavanotsvaga amburera moto uya ava vanhu vandivana anogera mugeri navo vatura matirikigwana asi muri kwavo kwavo zamatomboona munhu wamakabvisira uyu matanga kumuona amoni tikuritotiriakabvisa turikugwezhaiko uyu arabva ataura musiku uyu arabva vabvunzei kuti adare kuti kwai munhu handimuzivi amunyari muri murudzi yambwe ichi chewa ichochova kuno kuzimbabwe mani unono muri muzimbabwe nyika ine madzimambo hatifariri uno hwenyu hwekunyika mutova kuti munhu amuzivi iye achita nokuziva iye achitaitangana nemi moti kwai moza kumuona asi muri kutanga kutaura nyaya matosvika takutopedza atisi kutanga kutaura nyaya toavo mai avo amazi nayambwe muriona kuti murikuzoona avari kuti havatovaziva asi baba vataura kuti ava mai ava igirlfriend yavo tikatovachaja mai nekunyembera dare zvamukutaura zvenyambwe hazvina musoro kwatiri hatichateereri zvamunotaura kuti amazive hamuti uyu tamubata nemhosva yekudana nemi amhangati bwana uyu amudi shamwari yenyu iye vachakavhuma mhosva yake imi mati nyamuzivi zvenda nemarererwa makaitwa makarerwa zvakashata saka dati mungotibhadharawo hwai kana $100 yekureva nhema dzemhando yepamusoro dzamukureva kuti munoramba munhu kuti amuzive iye achikuziva kana mai avo vatoshamisika vadzimai vacho avo ndo vadzimai vacho vamukutorera murume kuti hamuvazive kana ivo hamuvazive imangaza kuvaita sei asaka mamonzati anongazi ishamwari yavo sei zvamukutaura kuti mushamwari niwe uyu makati mana mutambei
Vaushamwari vanhu vanotamba matamba tsoro vamwe chii kutamba chii. Kwamakore mangani? Avasiri vakamboya zvitaura zvi6 years ago. Nhasi havachasi. Eva 6 years yakataurwa namama. Pamakaverenga zvosvika zvosvika re6 years. Makatanga gore ripi kutamba navo? Handanyatsoziva. Wasiri kuti mukadzi wako? Mukadzi wangu nokuti vabereki vake sisi vacho vese vanoziva. Pane mari yatakati mboendesa kuna baba vacho, baba vacho vakatambira imwe yacho ndizvei handina kuzviziva kuti vakaendesa. amutotsi ngamatipindirewo zvatozviziva kuti vakaendesa mari. tachitaura tipindirewo zvatiri kumbofunga maybe udambokurukura nadzo maandi tokupa 10 minutes ndamuta oya uchitiudza kuti unobhatira sei amwe yatikuda natsinga nazo Friday. so Friday motiunzira $100 kana wine Inofamba. Kana mashaya 100 yoisa waini inofamba. Turera ni muri munhu akaipa zimwe amusi munhu akanaka muraini munogara tori munhu akashatisa zimwe hamune vana vana ivavo vakatospoilika vasiri vana kwavo Asi zera vatisha ravo murema dzakutaurisa. no problem ndiwe watatitaura ndiwe watatitaura saka mwedzi wacho unopera musi wani matipedhi toda date toda date zvaunoita iwewo kana une zvawawana before oro unouya ndawana kuti todedza wowana chi so 16. asi ukazorega manje isusu hatizonyarari manje mbiri haimbosari kwauri hakuna zvakadini kuti totosiya mbiri kuvanhu kuti ndovane mbiri ndovare kuputirira ari kurambira dari hakuna zvinhu zvakadini tinotoita plan kuti mbiri idzoke dari rofanira kunge riro rine mbiri kwete iwe saka ndafara kuti zvawataura wazitaura zvibva pakati pemwoyo wako kamziva hatina kuti dewadai because isu tinofanira kutokupa mutongo kuti sawawanza ndikuudza mai ndikutoida mari iwe musi wacho iwewe hauna kutinetsa ndosaka ona tanyarara mutongo wapiwa hauenderani nemhosva yako mudiki zvisingaiti but zvabva futi pai pakati pemwoyo wemunhu akapariwa mhosva akati ndikumuti uri kuti munhu akanditsika ndikuda dhora tikaiwa dhora hariti shoma izvi kudiwa neuende taona kuti danga ataura zvakawandisa kudarika mhosva yese tazopikisana but atotaura nezvinhu zvishoma atondirerutsira ndaitokurakasha ndaitokutaura chaivo chaivo ya saka handisi kuda kuenda ikoko da kuenda kune zvadiwa nouyu saka dzeti waridwa kachama vanoita makatiko dzako ouya avana vaitorera zvinhu zvavo pano iwe unounza kuti papi kana uine zvimwe zvinhu zvawasangana nazvo zvaunofunga tanda tidaririzi unokomunicata munhu angonyarari because pano chinyarari titofuta nehasha titowedzero nezvenyaya ipi yamasainava kuitira mangwana uda dzidziso right
vari kuti zvakawanda zvingotaura nyaya yekugwadziwa nyaya yemukadzi wavo. Saka zvamauya kudai mayananiswa apatisina zvinhu zvakadii. Ivo havafaniri kuchataura newe nyaya dzekuti tapedzerana. Tatovaudza vanotozvinzwa kuti kana wauya kudare zvinhu zvaitika kudare ndo zvabatsira iwe zvokuzobva after dare wakunorwa wakudi vaifanira kunge vakarwa kutara vanokuratsoka vairwadziwa nemukadzoka. Saka tsokayo kunouya nekana yakanokuti pavanokudavo endano vanokurauya ungoendawo ivo havana kuti havatoya kudare havana handiri kuona ire hanzi mbudzi kuya kuningi kutandikwa ire ivowo zvatokubatsira kuya kwavo kudare varatidza kuti vapoteka kuti bundu riri pamwe pavo riite sei riputike. Anditi zvavaikufungira izvozvo izvozvo mweya wakanaka kumunhu anotora mukadzi wemunhu unofanira kutoremara. Anditi kuitira usaita zvinhu zvakadii but zvisinei vauya kudare ka ndobva vataura kazviri pamwe pani. Saka handifungi kuti pane mumwe mweya vari kufunga izvi. Kana waita dambudziko unodzoka kudare wedwei gumbo rangu reranokurwa ndicharioni. Pamsulema handizivi ipapo uda kuzivawo munhu akavauvhura munokuratsoka azvinokuudza kuti isusu imimi umoyo kana munhu abvuma mhosva yake anokodzera kuregererwa. Andizvo ari kuripa mhaka yake. Saka hapachina chikonzero chekuti mumakirira naye kana kumushaisa basa rekuti ashande ararame muchinotaura zvakatoka pamusoro panhu anongaida kushandira kuti munhu uyu anodai munhu izvozvo chisiya izvo. Kana kutomukumbirira adzokere kubasa ashandire mhuri yake.